Muri yeZimbabwe avazvazobuda pachena kuti aiwa Hakainde Hichilema vana president yokuZambia aiwa votaura pamusoro pema sanctions USA yakaiswa paZimbabwe. Muri yeZimbabwe zvazochizobuda pachena manje tichiona aiwa Hakainde Hichilema achitaura on behalf of SADC achitaura pamusoro pema sanctions akaiswa nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Saka muendera mberi nenyaya iyi vanokurudzira bva subscriber wolaika wotina on the bell icon tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live. Nokutaona kuti Nick Mangwana anouya achiposta paexendo pake achiti one SADC, one voice. Zambia stands firm in supporting efforts to alleviate the broader societal impact affecting the region, the continent and the globe as a whole. Therefore, this latest decision is welcomed as a positive step amongst many others to follow. To this end, Zambia calls for the United States of America and other countries to remove all the sanctions against Zimbabwe, which will signal a crucial progression in the implementation of the shared ideas such as inclusive democratic governance, institutional reform, and the promotion of stability, peace, and security. The Zambian government reaffirms its unwavering commitment to working closely with the countries in the SADC. Ndo mashoko anouya achitaurwa naHakainde Hichilema, president wekuZambia, vachistenda firm vachimirira Zimbabwe vachiti aiwa America ngabvise masanctions ayo paZimbabwe. Muri yeZimbabwe tiudzei mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pemashoko auya nemuSADC kupfurikidza naHakainde Hichilema? Tiudzei mafungiro enyu, musangana kusubscriber, kulaika, notina on the bell icon. Torambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.